Ma Ice Cream. Ma Ice Cream. Asura unhu akaningira. Ndi kupezera rei. Mudavi. Vanhu vakura. Asitobvere muna. Arimo. Kana tashayawo muti wokutorera yatakadhuwa pana. Apa. Musarudza pakati kashaya totora chi. Aiwa, atoreke kaya baba. Aiwa, nditoreke muti. Ndimungonzisa basa rangu hayo ndizvingatizo. Ndimungonzisa basa rangu kuti motora kwa yatoreke. Ndinokuudza yeye anotoreka. Apa moningirina. Singapa muchovha ka. Muchovha. Aiwa man, haisi kombi mani. Ikumukona sa uri kombi re. Ikombi ndosakaita kombi. Kuona ka kumberi kitangene gonyeti unge. Gonyeti chamwa. Soro gonyeti. Ndosakaita kombi gonyeti kuseri kwezekiri. Ndosakaita kumberi gonyeti. 3 in 1 kai. Usabata una license mani udriver dinki. Onda license. Nei. Aungobani machine. This is machine apa. Aubani machine. Zvakati basa ndinotenderera. Mutomboro basa kwetu. Vana mai venyu pamunoenda kubasa paya vanasara neni. Chivarodzisa ucho wabasiko. Saka pambire berire basa. Yandutira. Saka apa murumbotenderera. Zamu kutodhirivhara mose. Dhirivhara chi? Ndikutengesa. Dhirivhara rokutengesa zvinhu zvakasiyana. Kukamai. Panya pana mwana ne? Pana. Kana mane mwana muka mai venyu vakazocherwa akaita asiri wenyu. Ndotengesa chero ane vana vasiri vavo. Ndotengesa. Mose. Anditi. Chero mune mwana asiri wenyu ndo. Aiwa, nyaya dzakuwandisa chifambai. Baba, ndimakundudza kufamba nguva yekufamba ndika. Aiwa, pambai baba. Ndinde. Munotengesa nguva dzose dzopirira muri pano mari musina kana kuwana kana dhona. Akuzanda kuona dhona ndiani. Unoona mari. Indotoshanda pemine. Zvakanaka. Saka yamundisunde. Mungu zvakuiwa wanyizve baba. Aiwa, ndezvemuZimbabwe zoda kungobatsirana. Ndokumushayi.